Mazuva ano vanhu vazhinji vari kushushikana nezviri kuita mukati meupenyu hwavo, zvinounzwa nekusavimbika kwevarume nekusavimbika kwevakadzi. Asi kazhinji kachinoramba ingori fungidziro yekuti anoita here kana kuti haaite. Ndozvibata sei? Pamwe unoti ukabata iri meseji unogona kuudzwa zvimwe zvekuti handimuzive munhu ari kungonetsa neni. Asi zvimwe zvinhu zvacho kuti uzvibata panenge pasanganikwa nenyaya yatiunza pano muzuva ranhasi uno kuti tizive zviri kuitika. Regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Mukoma makadii? Tiripo makadiwo. Tiri panapa pasekuru nekuda kwenhau yamakambofambira kwavari panapa. Toda kutangira pazvakatangira muchakaita kuti muzouya kunoku, marenge nekusavimbana nemudzimai wenyu zvakatanga sei? Makatanga kuzvibata sei? Munoona nhau iripo kubata kwandakazviita kuti pane zviri kuitika mukugarisana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu nichigarisana naye mumba haana chaishaya, zvinhu zvose aizviwana. Ndinonga ndotadza kana kurara nekuda kuti nditsvage kuti mhuri yangu idye chiguta. Asi iko zvinezvi pane zvandibata kuti kuzosangana nechiedzo chanhasi. Chiedzo chanhasi chisati chavepo, makamaonei musati mauya kwasekuru? Zvandakaona ndauya kwasekuru, mudzimai wangu kuti tichipota tichisangana semurume nemukadzi, bonde tichinakidzana mumba. Asi bonde ranga rari kuita zvokuti anotondirasisa kumamwe mazuva, onditi ndiri kunguva asi asiri kunguva, achiramba kurara neni. Zvandidzudza kuti ko chiine asade kurara neni mudzimai wangu uyu, chii chiri kumboitika maari. Ndobva ndatrai kuzvitsvaga ndichitadza kuzvibata, asi kuno kwainyanya kuwandira aingoti nguva nenguva ndaenda kwaMadziBaba kunoshandirwa. Ko nhau yako ndiye ichibvunzana mumba, haasi kunyatsombudira pachena. Ndakati asi kuda pamwe mupfuwira wada kundiitira inini kuti tiwedzere rudo, kana rudo hazvina mhaka, ndazvienderere mberi. Ndingadzokera kumashure zvishoma shoma. Mane vana vangani? Tane vana 3. Mukuru ane makore mangani? Mukuru akuenda form 1. Mumwe wacho akuenda grade 6. Kamwe kacho grade 1. Mane nguva yakadii muri muwanano? Tagara mungatane dzinokwana kuita 16 years. Kusvika pa16 years here pane zvimwe mafambiro here kunze kweaya ekuzoenda kuPaSowe aya amunofunga kuti mimi aive suspicious? Kumashure uko kuda tichangotanga kuda kunogarisana, ndine mamwe madzidzo andakambosangana nawo kuti iye semunhu pamwe anenge auya kamurudo kambobva kwaimbogara akachiri kufara musika anenge asati anyatsotera gwara netsika dzekugarisana mumba. Asi ndakazomukondora hangu, ndakangobatawo meseji kune vanhu vangu vamuedza kumupfimba kwaino kunotenga muriwo kuchitoro kumashops. Asi manje ndakagona kugara naye pasi, takaona natete vakamudzidzisa akadzikama akagara. Asi iko zvino ndoba ndazosangana nedambudziko rakafanana neiroro rekuti mudzimai wangu anga achienda kunonamatirwa, achienda kwaanga chinoshandirwa. Dzimwe nguva dzenguva ndichitodzoka kubasa nosvika kumba nona asati adzoka kwatosviba. Ko uri kupi nomufonera unzi ndikusvikana naenda kwaMadziBaba. Aiuya here nemiteuro yekugeza? Miteuro aiuya nayo. Mumwe yacho hauzodi kutsvaka zvakawanda, anenge achingoti miteuro yangu ndashandisa ndapiwa mvura ndatogeza, hauzoione. Anga achinamata kuPaSowe here kana kuti anga achingoenda kunoshandirwa? Kazhinji anoenda kunoshandirwa. Anoenda kunoshandirwa bedzi chete. Kana wachinamatoirisa ndeye aigona kumboenda wake unoswirako. Asi zvokuti nditi munhu anganzi atendeuka kuti kuchinamato chePaSowe, kwete, ndisinganyatsoozviona. Munguva yai shoma shoma yapfuura makambobatawo here kana meseji inoratidza kuti pane zviri kuita kunziko kurambira ibonde? Mameseji mamwe ndichimbobata, asi kwaanga akarerekera kwacho anga ine chivande, ndanga singanyatsoti dyo zvandandichifungira. Saka ndachiti ndimbonyatsoona zvinhu zvangu paground, ndisekurumidze kungwarira munhu, ndisamubate nekukurumidza. Sekuru makavaziva sei mimi? Sekuru nhau yakaita kana sekuru ndakangovanzwawo nemadzisawira kuti kuna sekuru anobatsira zvokuti anoshandira apa. Ndobva nangu sawira abva nditi handi ndinokuratidza. Ndobva angosvika mva ndiratidza kuti ndo panogara sekuru pano. Pamakauya sekuru vakati chii? Sekuru ndakavaudza nhau iyi, ndakati sekuru mudzimai yangu mafambiro ari kuti handisi kumanzwisisa, uyezve kwaakunyanya kuwandira uko neupedza ndinomborotawo handisi kuzviona muche panemba nechi zvandiri kufungidzira kuti pane zviri kuitika pane mudzimai wangu. Saka zvino sekuru ndavaona ndavaudza nhau iyi, sekuru bva wandiitira dare rangu, vakanditi muzukuru
anenga kukurumidzira unoita ukasha regedza uzvibatire wega tsuro yako pamusungo uone zvandinokugadzirira chokwadi chiripo asi hazvisati chanyatsopo ndingakumhanyire kumberi asi zvandoda kukuitira nhasi zvandoda kugadzirira ndokupa kii unokiya wakiya woenda nezvinhu zvangu handidi kuti zvionekwe usaita kuti mukadzi wako azvizive asi uchamubata uchauya wakumhanya uchindiudza kuno kuti ndazomubata ndamuwana atone murume wainaye akatorana nemurume iye zvinezvi tiri papi iko zvinezvi atone murume akatorana nemurume wakanamirirana nauyi ndatoizadzikiswa naambuya vemuraini vepanext pedu vanongowadzana navo vanoenda ikoko ndo vanonditi vandifonera pafoni vakanditi zvandaona kunochi handida kuzvinzwisisa mudzimai wenyu izvozvo so ane murume madzibaba vaya vekuchechi vaya kwaanoenda kuya vakarara vese asi vanenge vakanamirirana asi saka ndiri kukumbira kuti imimi chiitai zvamunokwanisa kuti mukwanise kuita muutese muyo uzozviona kana kuti muedza zvamunogona nokuti nhau yakamira kuno kwaina kumira mushe. Imi masvikapo here? Ndasvikapo ndakatozviona asi ndati chekutanga handina zvandokwanisa kuita nokuti ndingauraya nokuti ndakabatikana pandiri panapa ndokurwadziwa ndambofunga kuda kutoponda ndakati regedzei nhau yandakaudzwa nasekuru iya regedzei ndinozadzikisa una sekuru. Pane mashoko here amambotaura naye maviri matatu iye mudzimai wenyu? Mudzimai handina kukwanisa kutozotaura naye. Kana chikomba hapana zvamataura? Sekuru ndachema ndarwadziwa nezvaitika. Ndaona ndakasvikapo kuti ndichinyatsoda kutaura naye pamwe ndozopedzera ndatovharirwa ndatokujeri. Tinotenda mukoma. Pari zvinezvi muri yeZimbabwe regerai tisvike paMaSowe nasekuru tione kuti dare iri rinopedzwa sei. MadziBaba. Hadi madzimai. Chii chaitika mai? Zvakatanga rini zvamai? Patoni mwedzi yakati wandei. Kuti zvizvosvika pakudai manga muchishaya here bonde kumba? Zvacho MadziBaba zvakaoma. Baba kumba kwacho ndasinganyatsouriwana ndasinganyatsogutswa. Plus kumba kwacho kune kuri kufuririka. MadziBaba, ndimunoshandira vanhu kapanapa? Ichukwadi. Munoitwa MadziBaba ani? Joshua. MadziBaba Joshua. Vangani vamunoita zvakadai navo? Ndakangoona muedzo kuna mai vavo chete. Ichokwadi ichocho? Chokwadi. Chokwadi. Ndivo amai vavo chete vangondiitira muedzo. Mune makore mangani muchinamatira vanhu panapa imimi? Panapa makore anokwana kuita 10 masere. Saka kumuridzi womunhu munoti chii nezvamaita izvi? Ndikutoshaya kuzoti muridzi womunhu ndomuti kudini kuti ndiunyara kuti zvazoti ndoita semuvakidzani. Manga munotomuziva zvenyu muridzi womukadzi? Ichokwadi. Saka iye akati mofa zvenyu makadaro zvinoita ka? Takungokumbira regerero kuti dai atibatsirawo zvako kuti kana tichizoripa ndinozoripa zvangu. Mune zvekuripisa zvacho here? Tinongotitsvaga tichongoona kuti muripo wacho anenge achida wakaita. Dai manzi muripe imimi dai anga ari mukadzi wenyu awanikwa achita zvakadai so mungadai mati ari muripwe sei?
chero kangotoka na mombe mbiri ndogona ngotsanzira kundimupa. Regaiti siye kune muridzi wemudzimai uye nasekuru tinzwe kuti vanokwanisa vanoronga sei dare ratasangana naro iro riri. Vateereri ndiro zviri panapa, madzimai vasangana nemadzibaba vanoshandira pano PaSowe vari kuti zvaiti zvakaitika kwekutanga. Regai tisiye nyaya iyi kuna sekuru. Iwe mzukuru iwe. Ndaka kuti kudipo kwa kudari kwangu iwe. Makanditaurira sekuru makati nawe uri kuchema naye mzukuru ina udiki. Ndakati kudini poka uya kudari iwe. Makandiudza sekuru. Andina kutaura kuti mudzimai wako ane mafambiro ari kuita here. Makandiudza sekuru ndora naida kutorevedza chairo. Zvino nasi chichi. Andina ndakataura iri. Ndizvo chaizvo sekuru zvaitika sekuru. Zvine iwe. Ndine zvandakakupasa iwe. Ndine rokora ndakakupa ukarisa upiwe. Riri kupiro kwedu. Sekuru makandipa manje zvino mutondiregera sekuru anchatozive kuti ndikutsvaira kwangu achi. Zvino nasi unondoita sei iwe? Kana wadiroko hapana, uda kuti ndiite sei apa? Sekuru ipapo kutonetsa sekuru nokubatikana kurwadza kwandikutetewo sekuru ka. Zvino handiworopara kwako uyu. Zvino wati ndoita sei ini? Ndotokumbira kwamuri sekuru rubatsiro kubva kwamuri sekuru. Zvakanaka. Zvino uda kuti ndisunungure? Sekuru nana ndaifunga kuti vanhu vasunungurwa zvingokuvharana zvakadaro. Zvino ndodiniko paneni? Nditaura neni tinzweka. Sekuru ini ndoda kuripwa sekuru ini kana musunungura munosunungura ini sekuru asi ndoda kuripwa sekuru asi mudzimai handichamuda sekuru. Handichamuda uipfambi. Zvino ini pano uyu ndichamusunungura uyu. Unondiwewe? Zvino handichavasunungura ava. Nokuti nzvimbo yavaitira makuna vaitira ino pano. Nzvimbo inonamata vanhu kai? Unondiwa? Zvino ava ndichavasunungura pano. Unondiwa? Sekukumbira kwawaita iwe. Unondiwa iwe? Iwe mzukurisikana iwe? Ndodini naro iri riri pano iri? Hakuna kuchema iwe? Ndati ndodini naro riri pano iri? Ndoparadza iri? Ndosiya zvakadai? Yey! Zvino iwe, tora kupurangura mvura uyenere pano iwe. Yey! Zvino zvakanaka izvi? Handina ndakataura here? Handina kutaura kuti ndakati uchazvionera wega iwe. Ndaona sekuru kuti ipambi zvishuwa murume uyu aitosvika kumba kwangu achindikumbira mari yangu ndakatomba mari akatoshandisa akandinja kudzosera. Hai sekuru ina ndichakwanisa kutogarisana nawe sekuru ndakuto andifunga ndakatodzokera andifunga kumba kwacho ndichanogara ikoko ndikutotama ndinogara. Nokuti dzatonyadzi muchimana nevamwe. Sunungura kana sekuru? Sunungurei sekuru. Hey! Yobate mtoto wangu iwe. Hey! Ndochema vana tina utesa sekuru pane munhu. Pasina vana zvafa zvakadari. Zvimwe zvisingachengeteke. Fambi. Iwe mtoto iwe. Ina sekuru. Hey! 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 Yene machira mfara. Iwe. Zvakanaka here izvi? Iwe mzukuru iwe. Ngati zvakanaka here izvi? Sekuru ndabatikana sekuru ndarwadziwa sekuru ini. Ndarwadziwa ini sekuru ini. Iwe. Handiziri mukadzi anoshaya chiwi mukadzi ari kushaya chii chari kushaya munhu. Unochawaita iwe. Sekuru. Chicho waita mukati menzvimbo ino iwe. Kwaisha waita ko mukati menzvimbo ino na sekuru mzukuru. Handiti kuyaona namatira iwe. Sandizvibveya china matore. Ndizvo chokwadi. Apa ndaita zvinhu zvakashata. Idi ndaita zvinhu zvakashata. Hamuna mudzimai kumba here? Hamuna mukadzi here kumba? Mudzimai wangu ndinaye. Ariko kumba izvozvo? Mudzimai wangu ariko kumba. Upi kwanga iziva kuti wakanamirana nawe uite chipambi muno. Uyu mudzimai wavo anogara achitosvika achiwadzana Iwe mzukuru iwe. Sikane. Andiye murume wako here. Ndiye akakakata kuuyesa kumasowe mudzimai wangu kuti aende kumasowe. Andiye murume wako. Vanonga vachiziva zvavanonga vachiziva. Yanga tohurirwa nemukadzi wavo. Iwe. Sikane.
Manga muchizvisuspect here izvozvi. Aiwa ndamavhungura kuti ndozvawangaita izvi. Mukadzi munomuziva uyu? Ndomuziva totogara kuti senda kuti. Hanzi ndimakauya makamudhonza kuti ndakati nawo kuti vabatsirwe saka ndozvawakudidi izvi. Ndine urombo nezvaitika. Mune vana vangani? Tine 4. Tine urombo amai. Imbakazani zedu torabakaza wopeke Sekuru ndokumbira unipeta musikanzo kwa sekuru. aikona iwe uda kuita sei iwe Uyu murume yandirwadzisa sekuru. saka uda kudini pano iwe andi wakumbira kuti sekuru nda kuti wazukuru wasunungurwa Uya usura kumbira Ndabatikana sekuru. chitera kumasure kwa sekuru mzukuru. Zamanye nofunga kwako. pfeka mbachi udzoke pano iwe Waipfeka mbachi udzoke kuno iwe. unodiwa Adonotiza uyu. kurimiza iwe Munoti shamwari yenyu yakakuunzai kumasowe ari kuchema apa nekuda kwezvaitika izvi. Munoti chii kwaari mashoko enyu imimi? Ndoti shamwari yangu ndiregererewo nezvandakaita. Gumbo mumba gumbo panze zvakashata zvinoparadza musha. Ari kuchema kamusikana ari kuchema. Amai ava ari kuchema muridzi wemurume wamanga makanamatidzana naye. Ndiwo ari kuti watiri kubvunza kuti muri kuti chii kwavari? Ndikukumbira kuti vandiregererewo. Ndakavatadzira zvangu nekusaziva kufuririka. Baba vainditira mafevhasi akawanda muchechi. Ngavandiregererewo. ndosaka ndauya pano unodiwa Saka maapa makaprotecta here? Hongu. Kake chingani muchida iso? Nguva yareba tichidai. Asi zvazisingamboitiki nhasi ndopazvazoitika kuti tinamirirane kudai. Murume wenyu akakususpectai kuti ndozvamuri kuita akaenda kwasekuru akatotsvaga mushonga wokuti mubatwe. andida kuti uchazviona iwe zvino rakanaka ire Kuhama dzenyu munoti chii zvamaita kuwasha wavo izvi? Zvina nendifamu nekuti hama dzangu hadzizvitambiri zvakadai. Murume wangu akatobvisa pfumo. Apa tine vana vatatu tese. Saka hama dzangu hadzizvitambiri. Utakuri tutende twako nasi ukuenda umba kwenyu. Anchada kugara ne andigari nehuri, andigari nepambini. ainga Andigari nepambini. Fambi yakadai. Kwaze wakumbire. Unokada kuti na sekuru. Azibudi mzukuru. andi wakumbira kuti sekuru nda kuti Sekuru wasunungurwa wako mzukuru. Ndikuzvinzwa sekuru. Sekuru zvinongorwadza sekuru. Ndimiwo kana nemo masangano zvinhu zvakadai so munonzwa sei sekuru. Makore mangani? 16 years tiri tese vana vatatu. Pane mwana asiri kuenda kuchikoro. zvinei Pane mwana asiri kudya, iye asi kudya. unodiwa Pana sekuru. ndakandanga nemukudari Makaenda unodiwa na sekuru. tiende ndino kusunungura yapa Moenda munosunungurwa pakati penyu. unodiwa Munzi munozora zukuru. zvakanaka azukuru angu Zvakanaka zukuru sekuru. mupei nhumbi dzake dzemukati Mpe mbake dzake dzemukati apeka uyu. Anopiwa nani sekuru? Ndatori nhumbi dzake sezvaangati. Madzimai mamu avo vabatsire. mubatsirei madzimai aone nhumbi dzake apfeke ndinokudai kudari azukuru angu unondizwa iwe Mudi wa mudari wa zukuru sekuru. Baba vane makore mangani vachishandira vanhu? Akawanda. Hapana here mamwe madzimai akamboya achisuspecta kuti achikomborena kuti mudzimai wenyu murume wenyu ari Uzive. mama nemakore mangani muchigara mese nebaba? Tata kutosita 16 years. Mapotsoro anowanzaita madzimai akawanda. Muri mudzimai mumwe chete here pana baba? Ndiri wani. Tine urombo amai nezvaitika. Madzimai ndetwa Silvester tafumana ndikutaurawo nani? Ninonzi Madzimai Maria. Madzimai Maria, ndimasangana nechiitiko ichi. Zvafamba sei? Zvaitika ndezvekuti inini ndandine minamato yangu yandakanga nanzi naMadziBaba ndinouya naye sekuti nhasi izuva reshandiro. Vanonzi MadziBaba ani? MadziBaba Joshua. Saka makuseni pandatopedza basa pandasvika paMasowe ndasvika ndikagara. Saka pandati rega ndiende kuseri uku kwedombo ndinozvibatsira ndopandatoona vanhu vakatorara. Saka ndabatikana ndopandabva ndafonera vamwe amai vekumaraini kwedu. Musati mafona mataura navo here? Ndatombodedzera MadziBaba chiche muri kuita ichi havana kukwanisa kundidera. Madzimai ava ndavatarisa ndikavazivawo vanga vainavo futi. Saka ndopandafonera amai vekumaraini kwedu ndichida nhamba
dzemurume wamai vanga vaina madzibaba ndopa wabva wandipa ndopa ndafonera ndikati manyaya muye mundionerawo zvendiri kuona kupi kuno kumasowe hana kuvaudza kuti chii chiriko saka pawasvika wabva wangozvionerawo ava amai iwo madzibaba amai mukadzi wamba madzibaba muprofita vanouyawo futi kumasowe kana vanhu vechishandirwa saka vabva vangosvikawo nguva iyoyo tabva tangoita true ndokusangana kwandaita nawo kana takudzokera kumashure zvishoma shoma pane here kufungidzira kwamunosangana nako imi sevanhu vanonamata pasowe rimwe chete iro rinonzi chii sowe iri? sowe redu rinonzi pajerusarema. mutungamiriri ndo baba Joshua? Ndo madzibaba Joshua iva. Pane here kumbotare kumbofungidzira kuti madzibaba vanenge vasiri kufamba zvakanaka kubva kwese kwamakabva muchitanga kupinda sowe iro rimanenge vakadi? Ini ndatone 2 years ndichinamata pamasowe apa handisati ndambonzwa nyaya dzakadai soini. Ndatoshamisikawo nhasi kungosanganawo nezvakadai. Kana umbonzwawo runyere kumboti madzibaba wanyengewo munhu handina kumbobvira ndakazvinzwa. Ndazotongoshamisikawo ndatoshamisika kuti sei ndasanganawo nezvinhu zvakadai ende madzimai vachona tovaziva vanotouya kumasowe. Muri kunzi ndimakavakoka kuti vauya kuzobatsirwa kumasowe? Aiwa, inini hasiri ndakavakoka ba. Madzimai ava ndo vanga vakuchema vachiti mufunge madzimai ava ndindakatovaita kuti vauye kuno kumasowe vanga vakarara nemurume wava. Vachiti vauya kuzonamata pamwe chete kwete kuzonamatirana? Aiwa, kuzotonamata zvekutoti papa vatori nemagemenzi madzimai ava. Tanyara zvisingaiti. Tarisingazvitarisiri kumutungamiriri kuti angaita zvakadai pamasowe. Ndavhunduka. Remangwana resowe rakadai rakamira sei kana muchingoonawo nezvaitika nhasi izvi? Ndiri kutoona kuti sowe iri handifungi kuti richaenderera mberi nekuti varume chaivo vakanzwa zvakadai hakuna achatenda kuti mukadzi wake auye kumasowe kwakadai. Sowe iri ratopararere. Kana neni handichatokwanisi kutoramba ndichinamata panzvimbo iyoyo. Handichatokwanisi kana zvemasowe zvacho zvakutondiomerawo kuti nditoramba ndichienda kumasowe nezvandaona zuva ranhasi nezvaitwa namadzibaba Joshua izvi. Pari kuratidza kuti mudzimai achitaura anokuti pamwe kuno kutaura ari kuti muyedzo, kumwe kutaura ari kuti kumba ndandisingagutsikane, uye ari kutaura kuti baba madzibaba Joshua vaindiitira mafevha. Dzidziso yamungapawo ndeye kuti chii? Ataura mudzimai kuti ndanga ndisingagutswe kumba, chii chingaitwa kana zvakadai muchidzidzisa imi ndimadzimai echikuru masangana nemadzimai echidiki anosangana nedambudziko rokuti pabonde havasi kuguta kumba? Nyaya dzakadai so tinotombogara pasi nawo madzimai tichivadzidzisa kuti kana muri mumba dzidzai kubudirana pachena semurume nemukadzi, kuti shamwari dai wandiita so wondiita izvi ndozvenonzwisisawo kuti ndigute padubonde pacho. Totombovadzidzisa but apa totoshaya ziva kuti kana ishavi kana kuchiva hatizive. Pataurwa nyaya yemafevhasi kaisi varume vevamwe vachiitira vakadzi vevamwe mafevhasi? Ini fevha yacho ingaitwa namadzibaba kuna amai ava handisingazivo ndo yebonde iyoyo here fevha yacho, nekuti pamasowe apa izvi mafevhasi hatizvionisu. Kana kweda hakumboitwi zvemari dzinoshamisira kazve kunongobviswa madhoradhora ehuni. Saka iwo mafevha avo vanozoitiranawo handizozivawo hangu kuseri. Tinotenda nekuti titaure nemi. Handingazivi kuti pane chimwe chamungada kuwedzera pane zvamataura nezvamasangana nazvo nhasi. Mambofunga here imwe pfungwa yekuti regai ndirege kufona ndisiye kusvika zvangoregedzana, kana kuti pfungwa yatanga kuuya pamuri ndeyekuti chii? Ndatomboita chinguva ndakamirapo ndichifunga kuti pamwe vangonyarawo kuti taonekwa vachabva ndisingatoziva kuti kutonamirana kwavanhu. Saka pandazotoita chinguva ndakamira ndatoona kuti ndiri kudedza vanhu ava hapana action iri kutorwa, ndo pandazotofunga kuti rega ndidedzewo chii vamwe vanhu vaonewo. Pari zvino munotendera kuti mishonga iriko? Apa ndazvionera apa ini zvekumang'anga izvi ndasingatombozvizivi kana kumbozvipinda but apa ndatenda ndatozvionerawo kuti zveshuwa mishonga iriko ende inoshanda zveshuwa. Mungakurudzira here vamwe varume kana kuti mamwe madzimai ane varume vanofamba kuti vauyewo kwasekuru vazogadzirirwa tipote tichibata vanhu vanosangana nezvakadai? Apapa ngavauye vagadzirirwe, pamwe dzimba dzingadzikama
nekuti zvinezvi vakadzi vanyanya chihure, saka vakatouya vakatobatsirwa kudai so zvinoita zviri nani, zvitori right. Mishonga iriko ende vanozvigona zveshuwa, ndazviona ende asingatombozvizivawo, ndazotoshamsika ndakutoona ivo vanonzi sekuru havasvika, saka ndatotyawo nazvo. Saka vanhu ngavangodzikama, vagotsikana vari mudzimba nevarume vavo nevakadzi vavo. Tinotenda. Tinze kuna amai vemunhu. Amai, mucharegerera here murume wenyu? Handigoni. Handirwadzisa. Ari zvino pfungwa yenyu iri kutofunga, muri kufunga kuita sei? Uyu muvakidzani wenyu munhu wamakaudaidza kumasowe muchiti munamate pamese, kwete kuti vanamatirane zvataona vakaita nhasi. Indogona inobva kwedu. Bozamani changa chishaya, musi uno ndaitoda kumupa akati ndiri-right. Saka utonoti pana anenge achiti ndiri-right, achizoti pane kuari kuzviwana. Dzimba Joshua ndo vaiti ndiri-right. Saka ndenjagarirei. Zvati bonde ukumba ranga rakuita shoma vachiwanzira bonde kusango kumasowe. Temanongopa zvima excuses na basa ndiri pamunamato enda zodai. Iye munhu achiziva zvake zvaari kuita. Saka zvinonetsa. Tine urombo nezvaitika izvamai. Sly Media TV, building bridges.